Yesi Gilesi. Useko mani. Ndiripo. Ha, wakasheka nguwa yako wabwini wenyu. Vamwe mne vakasheka nezuro. Wakasheka nezuro. Kutsuka maziso nekuchemere. Ko ungatedzera amweni ako vafa naye vasikana. Kuti kuchema. Kuchema chaiko. Chema chete maidiwa. Hai ndimeva mai kwanga asingadikala ndura kana ka 1. Pavarora vose munozoeni wanga asingadikala ndura. Ava chikonzero chokuchemera ini. Mupinga here mukadzi wamaiki iweyo. Ndochemei? Kuchemera munoendivenga. Zvine basa kuti nditi vaida kutsvagira mwana wavo mukadzi kuti nditi imi munodiwa henyu mune chikonzero chokuti mucheme. Hai nandichemi kana. Saka maenda rini? Maenda nguwai? Tukuenda nhasi manheru, tutosimuka manheru nhasi. Hai ndoya kuswera mangwana mwana wangu ane maextra lessons ndingatombosizve zvekudzidzisa kumwana wangu ndikwaindomanyira rufugwa. Saka moda ndinofanira kubika togere vasikana. Imandi maidiwa. Kwa ini ndinogandavamutsa here? Kudiwa nekubika apa zvopindirana papi? Kudiwa nekubikira vanhu panhamo zvinopindirana papi? Aiwa mondobika. Ine ndiri kuuya nevanonzi kune inonzi nematombo. Aiwa zvokuuya nevanhu vematombo venyu kuti vari kuuya kuzochema kana kuti vave kuzochita sei? Aiwa teerera izvi. Vanonzi nematombo. Kama tosvika kumba toda kuti mundudzi kune vanhu vakawanda sei. Mumoda kushandisa ini manje kuti ndichichema vamwene vangu imi muchindishandisa kuti kwai ndiverenge kuti pane vanhu vakawanda sei. Aiwa kana musingakwanisi kuzvitema guruka ndotsvaga umwe munhu achandudza kuti kuna vanhu vakaita sei vakawanda sei because ndoda kuti zvitotikavha tese ini nemi pakubika. Zvotikavha tese ini ndichandisa pakubika. Pane inonzi inzwaika maiguru chimbomirai. Pane inonzi nematombo vanotibikira chikafu chatinoda kungaudza kuti kune vanhu vakawanda sei. Nguva chedzaidzo vanotosvika nenguva idzodzo. Izvezvi tikati mangwana vanhu by 6 vanofanira kunge vakurya breakfast. Vanenge vatosvika na6 nechikafu chinokwanirana nevanhu. Kungaudza kuti kuna vanhu vakawanda so vanouya nacho. Mari ndichabhadhara don't worry. Kungovauza breakfast, lunch, supper zvese vanhu ndenge ndingoti vauye nacho chikafu. Ndafunga kuti muda kundishandisa kuti uku ndiri kuchema. Uku ndiri kugona kuverenga vanhu. Imi makangogara zvenyu kana uchema kwacho hamusi kutombochema. Mukuti kwai ndoya nevanhu nematombo. Kuwedzera futi imwe nhamba yekuti ndifende kubika. Aiwa kana vari ikambani yokuti kana zviya like izvezvi mulockdown muno kana mukada kungoti nhasi handidi kubika ngavauye nechikafu vanokuvigirai. Izvezvi kufuneral yavamwene venyu hai navasi vamwene vangu handingamboti vamwene vangu ndozotanga kuti vamwene vangu vafa kuvaindida kuda vaidetsvagira mwana wavo mukadzi umwe kana kuti chii. Saka ndikuti chii iyoyo nematombo iyoyo izvezvizvi kungoti uye nechikafu na6 vanenge vatosvika nechikafu. Tikati tikuda kuti vanhu vazoita lunch na1 inozochaya vatovapo nechikafu chinokwanirana vanhu. Chetu kungodla totovapa vodzokera vondobika zvimwe manheru vodzoka futi nechimwe nematombo events. Aiwa kana matodero mematochema amwene. Memachema amwene. Ndikakuti vanhu mucheme makanyatsokuguta ka muchivachema monyatsokuvachema. Hai nandichemi ndochema kuti vaindida. Saka mukutaura here kuti nematombo events iyi iri kutoti izvezvi tichibva panhamo pemwana wangu ndoda kuti abirthday remwana wangu kuchibva panhamo yaamwene muchidaita birthday remwana chikafu vanouya nacho havadhuri here. Vatombodhuri munotongotaurirana navo zvezvi ndokupai nhamba dzavo havadhuri. Saka munotaura kuti pamuchato wenyu kuchatoya nematombo events. Pamuchato wangu ka ike zvinozvi ndakunyatsokuchata namaiki zvakanaka zvamwene vachaika kudai ndasei aiwa ndotevera maiguru. Saka paurati vamwene kana maenda taichata here varipo. Aiwa tokubatai maiki tofanira hedu kumbonotsvaitsva tiri ikoko. Hai ndai maidiwa ini. Nematombo Events is there for you in tough times, making funerals memorable, available to give our beloved ones a befitting send-off decorations and catering. Call us on 0771 506 113 or 0714 818 613. We also available on Facebook, Instagram, Twitter and TikTok. Nematombo Events, creating a memorable send-off for our beloved ones.